Zviri sei? Ndiraiti makasimba here. Aiwa. Pageto crown. Ndakaipa mukoma kuda. Zvavo zviri panze. Mukoma kuda wapanze? Wapanze. Hanzi chii? Hanzi nyaya yeRent. Alright. Saka zvakatodhakwa? Zvakatodhakwa imba yakatopinzwa munhu maona vane maketeni. Saka tori mahwambi. Mukoma kuda kutogara panze kumatai. Saurara kupi? Matai. Matai? Hey. Saka atodzokera mustreet kamukomana. But mukuzoona sei? Imhosva yani? Mhosva yake. Ndiye akatazobatanidza zvinhu zvakani? Tori mahwambi. Zvimwe zviri muchikwero. Mune TV nechiwo. Nekasituru. Saka tori mahwani. Ndangonzwawo kandakati rega ndimbonoona but iye yavachandisana moyo. Saka advice yapakamupa ndiyei? Advice? Advice iwe usenza kubata mari. Batariza mari tsvagenda. Arudya mari? Anenge achitakurira vanhu zvinhu mari anenge achisava. Sama yapoitwa sema. Ongosiwa akadare. Asi vakadare akamubatsirwa. But vanhu vakatira kumubatsira zvakaramba saka ona end result. Ndo end result. Hapana zvadhakwa ka. Iwe usona masina apanze. Then mutora kuti yakatopinduka saka hapana. Achamutsvaga timboona kuti